Iverengerwe kuna first, tiverengerwe theme scripture yekungopedzisira chete verse 19. Tikabva ipapo ndoda kuti tibate maBibles edu kuna 1 Corinthians chapter 13 verse ya 11 na Hebrews chapter number 5 verse ya 14. Pavari kutsvaga maverses, I want to remind somebody kuti ukaona usingachawani ma-attacks, penyu hwakakunakira. Pamwe pacho iwe naSatani mune kamwe ka-covenant kamaakushanda nako. Bible rinoti since the time of John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violent, and the violent shall take it by force. I've been a pastor for 7 years or more. Ndichiverenga mazuva ndakatanga kushumira since 2012. Ndakatodzidza kuti when I have more challenges than I preach. I still remember kuti ndakamboparidza ndine an open wound on the head. Mwari vakatotitira zvakanaka. So we can still continue. I was blanking it. I just removed it for the sake of the kingdom. Kuti ndiparidze ndiri fair kana ndapedza ndodzokera pa normal state. Namboona rumbe achindiseka ndakapfeka magirazi ndichakuisa pasi peshamu. Noti rumbe ane msikanzwa pamba yonombovuka kuti dai aisaimba aita sei. Mwezuva ndisipo ndisira mbere message unzi kombereki ndeipi andishaya muchechi. Saka unoona kuti kune tumwe tuvana tune msikanzwa pakati pedu. But anogona hake musikana wacho. Mwari vakuitire zvakanaka naye. Pamwe pacho unenge uchitori ukama hwakanaka namudara wako. Kana usina ukama hwakanaka ukaseka unotofunga kuti zvine zvipane zviri kuitika, but Mwari vanongotiitira zvakanaka. Tiverengerwe Luke chapter number 4 verse 19, then 1 Corinthians 13 11 na Hebrews 5 14. Luke chapter 4 verse 19. Nokuzivisa gore rashe rakanaka. To give knowledge that the year of the Lord's good pleasure is come. Isaoma what's mwanangu? To give knowledge that the year of the Lord's good pleasure is come. Hallelujah. Vakorinde vekutanga 13:11. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put aside childish things. Ini ndichiri mwana ndaitaura somwana, ndaifunga somwana, ndairangarira somwana. Zvino zvandava murume ndabvisa zvinhu zvoumwana. Tarisa munhu ari padhuze newe uone kuti vhesi iro riri kuverengwa rinoenderana naye zvakadii. Mufundisi vasati vatanga kuparidza, ingotarisa hama iri padhuze newe utarise kuti nhodo nepada zviri kure naye zvakadii, ndichazopfuura nepo pamberi apo. But solid food is for the mature, for those whose senses have been trained to distinguish between good and evil. Asi zvokudya zvikukutu ndezvevakuru vanokuziva kwakadzidziswa nenzira yokuroveredzwa kuzivisa zvakanaka nezvakaipa. Yangu inoti, but solid food is for the mature, for those who have their powers of discernment trained by constant practice to distinguish good from evil. Hallelujah. Mwari vakuropafadzei vasikana nekuverenga zvevhangeri kune upenyu. Gore rapera mukatarisa in the context of AFM, Rudaport Prayer Center, in our culture and our habits. Tasarirwa ne one Sunday yandichaparidza, which is na coming Sunday. Then the other one taakuteta revival. Pastor wotora a break. The festive season has kicked in. What is festive season? To majority of people, it's time to eat usingatarisi scale. It's time to drink.
it's time to marry, to meet the beloved ones, and to meet and to be relaxed. I'm talking to several people, vachikuudza kuti I can't wait for December. I need to rest and to relax. I need to give my body a break. I want to give my body something to rest. Kubvira na kubvira, Christmas yaiva nguva yataidya, tichifara, tichipemberera. But mukatarisa kune vamwe is the time to plan for 2023. It's the time to put policies and procedures and targets for 2023. Where there's no vision, people perish. Ukatarisa December, kune vanoita statistics, ndonguva inobatwa dzinhumbu, ndonguva inobatwa zvirwere, ndonguva inodyiwa mabhonasi, ndonguva yavanoruza vana humhandara, ndonguva inoshayiwa order, munhu achifunga kuti open heavens, it's time to do what I want. Ndonguva inobviswa makefyu kudzimba, dzokai nguva dzamunoda, ndonguva inorasika vana baba, kukanganwa adresi yekumba, vouya kwachena, taakusvika mwakauya, wekuti baba vanodisappear wozoresurrecta. Nekuti it's December. It's festive season. Murukunza zvanduwedza tsanangura. Ndonguva inosununguka vanhu, ndonguva inotamba vana mai muvhangeri kongonya, kukanganwa kuziva kuti vakamboverenga bhaibheri kubva January kusvika November, vanhu vanenge vakafarisa. Ndomwe akava kudi watakunopinda. Ende handinotorevesa kunana baba vashoma vamwe vari kundinzwa, vamwe vasipo nhasi, vacharasika maadresi ekumba kudzoka kwachena. Vai, akanganwa ubaba, akanganwa responsibility, akanganwa upenyu just for the festive season. Alright, hatisati tapinda festive season. Exam yega yega inonyorwa, inomakwa. Izvezvizvi pawiki rino rinouya, ngatimboitai sedunga munhu, timbotarisa kuti pamazuva andakapiwa naShe 1 January 2022 kusvika pana 20 patasvika nhasi, ndakambofambawo sei, ndezvipi zvandakagona, ndezvipi zvandakatadza. Do you know kuti kune vanhu vanongorarama responding to nature, kana akuda kuenda kutoilet oenda, kana akunzwa nzara odya, kana akunzwa hope orara, kana akuda kuseka oseka. But I want you to take this week to reflect kuti ndezvipi zvandakagona muna 2022. Kwete zvavakagona zvaunofarira, ndezvipi zvandaitarisirwa kugona zvandisina kugona. Munoziva pamwe pacho I look at my life personally and say, okay, ndasvika 2022, gore rakupera, pane zvinotarisirwa kuti ndiite samufundisi, ndezvipi zvandakaita. Pane zvinotarisirwa kuti ndiite sababa, ndezvipi zvandakaita. Pane zvinotarisirwa kuti ndiite as a citizen of the country, ndezvipi zvandakaita. And also be honest enough kuti okay, ndezvipi zvandaifanira kuita zvandisina kuita. Kana hana yako ikarega kurova, uchinyatsoona kuti apa ndaifanira kupagona asi ndakapatadza. I know hangu handina maemeni akawanda, but ndauti timbodzokera kuupenyu. Ndanga ndichianalyze life neword rinonzi wisdom, ndikanodifferentiate wisdom between two types of wisdom. Kune inonzi internal wisdom, koita inonzi foreign or external
wisdom. Regai nditange ne-external wisdom kutraya kuidistinguisha kuti nanga nchifungei papa chinzi solid food is for the mature. Kureva kuti Mwari vachigadzira mablessings avanodzikisa panyika ane vanhu vakaamirira. Kune mamwe mablessings asingagoni kuburukira pamunhu asati ave mature. External wisdom, vanhu vayo kuti ukasangana naye pane ruzhinji akataura kudai munoombera maoko, mukaenda nenyaya dzenyu kwaari anodzinzwisisa okupaitsananguro yekuti imi mega masara munoti murume uyu wakakomborerwa. But that is external wisdom. You are giving other people to advance their lives. Even discernment. Kune munhu wekuti ane a quick eye rinokurumidza kuona vanhu vari kudanana. Haapotsi. Kungoona vanhu tu vari kudanana, ziso rake rikangotarisa notono. And anenge achitorevesa kuti sister ningi na brother ningi vari kudanana. Ane discernment yekukurumidza kunzwisisa zvinhu kuti pachechi panapa nhasi panogona kungoita mweya muchena, asi haanzwisisi accident iri pamberi pake, haanzwisisi, haana discernment ine chekuita naye, ane discernment ine chekuita nevakamutenderedza. Ndichikura ndine mumwe mukomana waindaimboshandanda naye, aitidzidzisa maths. Mukanga muri pagroup anenge akasimudza ruoko achiveka maths dzese, asi pamunopinda paend of week test waiona aina 30%. Asi mukangonoita discussion dzese anodzigona, but kuzodziita aega haagoni. Izvi ndichitaura kudai kune varume vari pano nevakadzi vekuti takaungana so mukati men's fellowship, murume anoseka iye akati ge akabreka joke akadai, but kuti atore mufaro wekunze anoureproducer kumba kuti asekewo nemwana wake, asekewo nemudzimai wake, asekewo nehama dzake kana akumba musoja. Ane wisdom iri external isingagoni kubenefita iye, inobatsira vamwe. Akasvika pane vanhu vakatsama so angosvika mese maakutofara, but ngaachiende pacho where it matters most, paaine responsibility. Wisdom unoita kuno mumwe munhu kuti ukataura naye unonyatsoona kuti murume uyu wakachenjera. Asi ukaenda kumba kwake mubhedha waanorara hauratidzi kuchenjera, paanogara haparatidzi kuchenjera, mapfekero emukadzi wake haaratidzi kuchenjera, but iye uchimunzwa achitaura chitubu knowledge. That's external wisdom. Aya mabhonzo ekunamata manje ekuti pandiri kutaura unonyatsoona kuti apa mufundisi vaakufamba. Ende Satani zvaanoita anokuita focus pazvinhu zvisingachinji upenyu hwako, okutorera focus pazvinhu zvinochinja upenyu hwako. Pane chinhu hwani chandakavenga pasi pezuva chandinonamatira everyday. Ukatarisa kuti mapastors ekuZayoja nemapastors ekuAFM, they've bred so many people vari sound, but vana vavo they are not sound. Kureva kuti anointing yavakapiwa iri external, haisiri internal. Inongoshanda chete papulpit nekuvana vevamwe, but haizonoshandi pamwana wake. Imbotarisai vafundisi vakakushumirai. Unoona achitaura kuti so much so and so has been to university, so and so has wedded, but chienda kuvana vake vari kungomitiswa, havatorina order, vanofamba vakashama. Kureva kuti the anointing and the wisdom has become external. It's not internal. It does not have benefit from within. It has benefit outside. Poari kuti pandanga ndiri mwana mudiki ndakabehave semwana mudiki, pandaa munhu mukuru ndakasiya zvehudiki ndikaita zvemunhu mukuru. Do you know, ukaona pakaungana vana, they play.
izvozvi ukatarisa vana kana uda kuti vana vafare vatendere sleepover kwavanenge vaine shamwari dzavo kana kunodaidza macousins avo vachitamba. That's childish mentality. Asi kune mumwe murume ane 50 years achine childish mentality yekunyatsonzwa kusununguka nekufaranuka ari kusango kungosvika kumba kusununguka nekufaranuka kunotiza kureva kuti haana kusiya tsika dzeudiki iye ari munhu mukuru. Ara nhasi hangu handina izvo zvitafamba 11 months nhasi ndi 20. 11 months we have walked into the year. Ngatimbodzokerai patiri kuti alright, inini I am a Christian, ndinozikanwa mudunhu randinogara semukristu. Ndezvipi zvinoratidza chikristu zvacho zvandakagona? I look 11 months dzatafamba oro 10 unyatsoona kuti okay, pamwe chegumi ndakabhadhara ka1, offering ndakajamba, masunday service acho ndakarega kuenda pasina chikonzero. You know, life zvainoita haina anokumakira kuti wapedza chirega timake tione kuti waita percentage ipi, but ukarelata kuti okay, zvandafamba 10 months dzanyatsopera chii chandabata. Ndaiudza maboard members, I think in the last board meeting or the previous board meeting, ndikati imimi vana baba amugoni kuuya kudare rana baba muchimira panapa muchigadzira uchenjeri hwechechi husingaonekwi kumba kwenyu, kuti mune foreign wisdom, mune external wisdom, mune external discernment isingashandi kumba kwenyu. Iyo zvizi ukatarisa vanhu vanonzi vakangwara pakati pedu, vanhu vanonzi vane uchenjeri, ukaenda navo kumba kwavo ndo paunoona kuti zvinoonekwa nemeso pamwe handizvo zvinoraramika. Can I repeat this? Why? Uchenjeri huri external. Pakunamata kwedu, let's not pray like fools that do not access or do any assessment of what they... I even told vamwe vanhu ndikati okay, uri kunamata pachechi une makore uripo, zviri kukubatsira here kuuya kuchechi kwacho? Kana zvisiri kukubatsira, ndimufundisi here vane problem kana kuti ndiwe une problem? Ndiani ane problem? Because pakati penyu panofanira kunge paine munhu ane problem kuti zvirege kufamba. It's either mufundisi vane problem kana iwewe uri kunamata une problem. Yeah. Gore rakunopera ngatimboitei self assessment kuti inini ndakura zvakadii. How much do I fit into the script ya Paul yekuti pandakanga ndiri mwana mudiki ndaibehave semwana mudiki, now ndaamunhu mukuru ndakubehave semunhu mukuru? Do you know, pamwe pacho ndinorwadziwa nechechi kuti kune vanhu vanonzwisisa nekuanalyza ma-external situations when ma-internal situations are not okay. Gore zvara kunopera tisati tasvika pahype yekugocha, tisati tasvika pahype yekudya nekushanyira vanhu nekuseka. Ngatimbotorai a self reflection as a church, ngatimbotorai a self reflection as a family, ngatimboitai self introspection as individuals. How mature am I? Do I take strong things and remain unshaken? Timu yandiri kuunza gore rinouya iri kutouya ichidimanda maturity. There are certain things that has destroyed churches, that has destroyed families, that has destroyed individuals, but those things, they don't have anything to do with them.
2003 ndaita my first year at Chino University. I grew up from a very humble background. I'm not ashamed of my background. Vanhu vakabvumirana kuita zvematongerwo enyika. Isu taipiwa magrants. Pakapfuura mumwe mukuru wenyika, vanhu vakanokotama vakamudzikisira matrauzi, vemasiketi vakamufugurira. After a week, 23 students were identified kuti ndo vakanodzikisa mabhurugwa kudropa nekusimudza maskets. And pa 23 ipapo, they were given expulsion never to join a state university. And vamwe vacho vakadzingwaka. Vanga vakafanana neni wekuti dai vamugabe vasina kuita roll out yemagrants yekutipa zvikwereti kuti tiende kuuniversity, dai ndiri kufudza mombe, because mari yacho kumba kwakanga kusina. Ndaitoda that grant kuti ndikwanise kuenda kuuniversity. Wadzingwa kuma state university ese, haugoni kuenda kuprivate, hauna mari. But wabvisira hembe mukuru, zvinei newe zvematongerwo enyika, iwe usina chikafu. Only 4 of them ndo vakazokwanisa kuenda ku-AU neku-SELUS. 19 they never progressed. Umwe wacho I actually know. Last time I heard about him, aitengesa airtime muChinoi town. Munhu aita production engineering adzingirwa zvinhu zvisinei naye. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, patiri kunamata, ngatinamatire dhimoni rekupusa. Titore focus yedu tiise pane zvinotibatsira, tirege kuisa focus pazvinhu zvisingatibatsiri. Rega kutora nguva yako uchirwa hondo dzisingakanganisi kumba kwako. Rega kutora nguva yako uchishandisa ma-resources ne-wisdom ne-time kufokasa pazvinhu zvisinei newe. I've got a son. He is marrying in December. One woman thought she's giving me information. I'm not saying that mukomana wenyu mufundisi ari kutodanana naningi. Zvinoitawo here? Ndikati chii chakashata pakudanana kwavo? Ndaisuse vanhu vakuru. Ndakazoti mai vava vadropa foni, ndikaona kuti pamurume vavagere naye ndewechitatu. Ma-circumstances anosiyana, havana havo chavakakanganisa pamwe vaitirwawo utsinye nevavaisangana navo. Anditi? Asi imi makaedza mukakundikana, mukaedza mukakundikana, mukazoedza zvikaita. Asi mune airtime yekufonera mufundisi kuvaudza zveari kuedza kekutanga. Ukaona chivindi chavakaita nenguva yavakaita vachianalyza mukomana nemusikana vari kudanana, wonyatsoona kuti mai ava havaikwanisa kunge vakatoita peace job here vakatenga dress. Because vana ava muchivaona vakagara kuyouth kudai nevasikana ava, ini sababa vavo ndinoda kuti vadanane, because vakasadanana hatife takaita muchato. Vanhu pavanofanira kutodanana and havagoni kudanana pamabhenji. Vanofanira kudanana vari kumarokesheni, kudzimba nekumarestaurant. Even masingle mothers vasiyei vadanane. Imi muri kudanana wani.
iyoyo 10 rand yavakandifonera dai vakauya nemadomasi. Mama, ndati ndikupeiwo madomasi. Munhu waMwari aigona kuzotaura izvi achidya supu yakakora ine madomasi. Oti Mwari ropafadzaiwo mwana uyu. Waga pamwe pacho ndiri kuti ukaanalyza zuva rako, tora nguva yako uite semunhu mukuru, ushandise nguva yako pazvinhu zvinokubhenefita kwete zvinorwa nevamwe vanhu. Nyaya dzevanhu hadzivaki imba. Even if mwana iye akaitiswa pamuviri, Pastor Jiriji vanongomuda nenhumbu yake. Hazvichinji umwana, hazvichinji grace. Nyika iri kuremerwa nenyaya ye-external wisdom. Instead of focusing pa internal wisdom, ndingaitei kuti Shanoni ngavongwe nakunashe vave vanhu vari nani. Chicha vana baba nana amai, vanhu vanoita mistakes, vanhu vane challenges, vanhu vane misjudgments, vanhu vane weakness. Kumaneja weakness evanhu misjudgments evanhu zvinogona kutiurayisa nenzara. Ngatiendei pandinoti pandakanga ndiri mwana mudiki ndaimbofarira nyaya dzemaraini. Now ndakura ndakufarira nyaya dzekumba kwangu. Unoziva pamwe pacho ndine vanhu vandakaona vachikura, wekuti when I look at them I see the hand of God. Vakati one day Maniwi is one of them. I knew vimba yasingato drive mai Maniwi. Izo zikuzovaona vakapaka mota yavo pamba pangu, it gives me joy. You know, when you are a mature person, you love to see people grow. Umwe musida kambohutirwa namai Nyamunga, uchinyatsoona kuti mwana uyu ari kutofara, ari kudriva mota yake. Pane chimwe unoza chinhu wani chandakadzidza muupenyu. If you focus in appreciating good things, God will bring good things to you. If you focus in distraction, you also reap distraction. Church iri kuremerwa. Ukatarisa nzvimbo yaremera vanhu vakawanda ichurch. Why? People, they are taking time into people's stories instead of taking time into internal stories. Unozanda imbozvifunga ndikati okay, 2022 atopera. Mukatarisa December ainyanyi kuita activities. But I want you to go and say, okay, ndarara my 11 months. How did I use my 11 months? How much time did I invest to family? How much time did I invest to personal growth? How much time did I invest to the future? Did I grow mentally in 2022? Did I grow spiritually in 2022? Did I grow in relations? You know, shamgari dzikawanda, the solid food. Do you know kuti vanhu vari kuita zvine musoro havana kuwanda? Why? Not because the world is shutting us out, but people are not focusing on things that change life. Solid food. Pandakatanga kuita mufundisi, ndaiva ndisina maturity yandave nayo now. Yekufunga kuti okay, kudhara ndaiti musikana nemukomana vakaitisana pamuviri. Kana mucharangarira 2016, ndaibva ndamira papulpit, ndoda kuti youth muzive kuti havasi kufamba zvakanaka. Uyu nanhingi tovasimudzaiwe, tovanyadzisa, but ngatitaurirane chokwadi. Tisimudze vana baba nana amai vari muno vakaenda nemuchato. Unonyatsoona tiri kupanicha vana pane zvatakakundikana isusu. Muri kunzwa zvandikuedza tsanangura? But izvezvi ukaona kuti mwana aita mistake,
of which I don't encourage it. Kumudaidza through the youth leader. Uya nevanhu vako moyo, uya nevanhu vako manhivi. Muri kudanana here? Ehe. Mistake iyi munorevesa mune mari. Mutaura nevabereki vemusikana, mutaura nevabereki vemukomana, movabatanidza. Moonoti yatoo mhuri. Vauya vese kuchechi, vatenga firiji, vatenga sofa. Tavaka, because I need to tell you this. Vese vatakasimudza tikanyadzisa, hapana chatakahwina, vakangobuda chechi. And chatahwina hapadi, hapana. And we don't win anything. Pakuti mumwe munhu asimuke kubva kumabhenji achitonga akanaiwa achifamba asina step. The gospel is not in making other people little, is in helping the fallen to rise again. The gospel is in building the broken-hearted, is not on adding salt on the broken-hearted. Murangariro wangu unoti pamwe ndikatadze kuzviita asi zvandinoshuvira semunhu not samufundisi pamazuva angu ekurarama ndirege kuwana munhu wandinopfidzisa vandinoita deliberate effort to inflict pain. Ndichitaura kudai so gore rakunopera vana baba nana mai vakomana nevasikana mateenagers angu ngatigarei pasi timboti I want to join the mature who eat solid food. I want to join a group of people who have internal wisdom, something that brings food and to my table, not to destroy. At family level, people know me and I encourage it. What we do to become a better people is to help one another to see tomorrow. Pane testimony yandakavenga pasi pezuva yekuti munhu akaita testimony iyoyo ndouti mudzimirei maiki yekusimuka pamberi pevanhu uchitaura ndoda kutendawo Mwari ini kumhuri yekwedu ndini ndega ndodhiraivha ende vanhu variko hakuna kana achadhiraivha. Aiwazve, you cannot testify such a stupid testimony. Kana iwe wawanirwa chiedza chekudhiraivha haugoniwo here kudhonza vamwe. Tiende takadini? Takawanda. Ndichitaura kudai kuno munhu kuti akanditarisa ari kuti mufundisi muri kuti chii? Po anonyatsotsanangura. Patiri kunopedza gore, I want us to refocus. Kana uine shamwari dzako dzaunotamba nadzo 2022 ukaona madiscussions enyu ari focused pavanhu, haugoni here kuita mamwe maitiro muna 2023. Umbotsvagawo munhu anokuudza kuti iwe zvinhu zviri kutengeka kwakati handei tinonamata vana vanobatsirika in this way, because this issue of dwelling on men, it may not be internal wisdom. Do you know kuti andirambi kuti munhu anonyatsouya undiudza kuti ningi naningi vaita zvakati? Yes, zvakashata, havafani kuzviita, but kana taziva, does that change the type of cup we drink tea? Munoziva kuti kudhara ndaifunga kuti ndika-identifya mistake yemunhu I've achieved. Ndakazoona kuti if I identify a mistake yemunhu ndatoita weakness. Ndikanyanya kuziva ma-weaknesses ava magunda, pavanozouya vachida help, I won't help him because I prejudge him. Muri kuzandedera? Saka zvavo zvakawanzika zvavasingagoni, Jehovha ngaavabatsire arege kundiratidza. Can I repeat this? Jehovha ngaavabatsire avaroveko. Pane muna matova ndaita this week ndikati Mwari wekudenga, I know kuti I've got a church board
And I know I've got head of departments. Vane ma black boxes avo akashata. Mwari ndibatsirei vatendeuke inisa baba vavo ndisingazivi. Vabatsirei vakure paari inisa baba vavo ndisingazivi. Because pamwe pacho kuva ne too much negative information, it influences you to think in a negative way. Why? If you feed your mind with negative things, you end up being negative. Yo, ranasa arinaro munaruda undita amen. But ndoda kuti umbospenda. Unoziva kuti ndaimbofunga kuti airtime inoshandiswa pamakuwa. Iyaya munhu haana funeral cover. Ye 120 pamwedzi. Asi airtime yemakuwa 300. Paunofa tokuita mudeme. Data raunoshandisa uchitaura maona here zvakati hatigoni kumachua here kumboita chinhu chinonzi internal wisdom, so that when we speak substance. When we share substance. Pananga ndichinyora manotsi angu ndanga ndichiti nini, munhu ane 24 hours pazuva, ndikashandisa 3 and it's not productive, do I get paid? And what has happened to my life? I've lost substantial time. One day ndakasangana navamasinire, ini ndiri mufundisi, ndiri kutaura navo. Effect handina kuvasangana navo, ndakashanya kumumwe mutendi airoja kumba kwavamasinire. Ndikamubvunza ndikati ndamboona mota yavamasinire ichibuda, zvikanzi pamba pavo. Vandazoenda futi pane imwe imba nyanga ine futi mutendi. Ndikati ndikanzi landlord wangu. Ndikati landlord ndiani? Kanzi hamumuzivi here vamasinire? Ndopandakati regai ndimbonotsvaga mudharawe ndinzwe kuti sei aine maroja. Ndakaenda futi ndikanoshanyira mai mutakiwa, vachinditaura kuti nangu handisi kunyatsoenda kubasa mufundisi, ndinokolekta zvirendi. That's where I learned kuzoto. Izvezvi vanhu vakakopa kuna vamasinire namai mutakiwa through me, ndofunga vakuda kutosvika 10 or so pachechi pana. If we have such mindset yekukopa, ngozoti kana ivo vari kutobhadharwa rent, I can also get another property and get rent. But patiri kuto manje pane kuti ndiende kuna vamasinire, ndinovabvunza kuti imi ndimi munotamba namulambo senior, munomuonawo sei? Kana muri mega anombotiwo nezvamufundisi. Muri kuudza zvandikuedzera. Pamwe vakatombonditaura vari vaviri, ndobva ndaudzwa information yacho. At the end of the day, do I get a better person? The world is so smart in digging information that is not useful. Can I repeat this? The world is so smart in digging the information that is not useful. Pakunamata kwedu gore rino richipera, iti Mwari ndipewo discernment yekudiscover zvinhu zvinochinja upenyu hwangu, kwete kudiscover zvinhu zvisingandichinji. Ndaitaura nemwe hama akati, mufundisi munoziva here kuti ndinoziva zvakawanda pachechi? Ndikati munoziva zvakawanda? Akanzi kanzi ini mufundisi ndoziva zvakawanda, ndinoziva vanhu vakawanda. Kati munoziva zvakawanda? Kanzi ini mufundisi ndoziva zvakawanda pachechi. Zveshuwa paakandiudza dzekuswanaview, akandiudza dzekubramfisha, akandiudza dzekuflorida, ndakanyatsoona kuti information yaainayo yakawanda kutodarika yandiinayo inini. Ndazoenda kumba kwake, akasvika akandipa chigubhu chependi 20 liters. Baba garai naapa hati chiri kugadzirisa. Wonyatsoona kuti okay, research yaanoita kuziva kuti kupraise ane simba ndiani,
kudheko ane power ndiani. Dai akaita research ikako kari business, what that person could have earned. Research ikako dai kakari kekungozwa kuti kunotengeswa makota ndekupi, kana uchigadzira kota unogadzira nei. Do you know kuti certain information we have, it's not necessary. We have so much information at our disposal that is not useful. One person came to me and said, unoziva kuti baba namai ndingi vanorwa. Vanorwa makaudzwa nani? Anje mfundisi mamuone here pavanosvika pachechi kuti mai vacho vanenge vangodai. Ndakaona mai vacho vangogara vakatsamwa, ndakazobvunza shamwari yamai vacho, but shamwari yamai vacho haiuyi, ndakaitsvaga paFacebook. Wonyatsoona kuti okay, effort yekunozviintroduce kufriend yemunhu asingauyi kuchechi kuti uanalyze kuti sei mai ava vachigara vakatsamwa. Is, you know, you anorara akaneta, anorara aine satisfaction yekuti I've done something. Do you know what makes us go to bed? One, you need to be full, kudya. Two, you need to be satisfied kuti I was busy. And it worara wakaneta nda identify kuti shamwari yamai kandiyero ndiani uye vakarwa kangani navakandiyero gore rino. Yes, I now know kuti vanorwa. Yes, it's true. But mfunzo wangu uri kuti that wisdom, is it necessary? The church iri kuremerwa now pakuti izvezvi tiri kuita nyaya yeappreciation. Handiti kune munhu anenge aine chibepa nepeni achirekodha mafigures kuti panopera service agoudza vanhu kuti mufundisi wawana mari. It's true. Check muswesane, munhu anenge aine foni yake, munhu akadaidzira 20 oisa 20, 50, but iye yake yaaisa hapana. Pari kukomborerwa vamwe, iye haakomborerwi. Chake kungoudza other assembly, makaita mari, kwedu isu vedu takatowapa mari yakati. It's energy. That person is busy muservice yeappreciation. Ari kuimba kunoku achitamba ari busy, iye ari busy. Vese vanorara vakaneta, asi chavanetesa zvakasiyana neoutcome yakasiyana. Murangariro wangu uri kuti when I was a child, do you know kuti pane chinhu wani chinondirwadza? Everyone else is busy, but with what is the difference? Gore rakupera vana amai, gore rakupera vana baba, gore rakupera vakomana. Ngatimboitei reflection. How did I use my year? Ndiri kuda kushandisa gore rangu sei? Munhu akandibvunza zvanzi, mufundisi, mukaziva kuti vanhu 2 vari kuita stay in, what is your take? Ndikati I will pray them for them kuti vaofficialize. But stay in yacho ingova ichitongova real. And mufundisi, ko anditi vanenge vaita upombwe. Do you know kuti maonero atinoita chivi nemaonerwe achinoitwa naMwari akasiyana? Mwari havana pavanoda kuti munhu aparare. Even akaita maweakness akaita sei, kana akakanganisa zvinengei, God does not want a man to perish. Mwari vanoda kuti munhu atendeuke. Even if akanganisa, it's not God's desire for anyone to die in sin. Ngatimbodzokerei pavana venyu. Ndoda kumbokommunicate nevanhu vakuru vane vana. Mwana akakanganisa munoti ngafi. Mubereki wese dream yake ndeyekuti even mwana asikuita zvakanaka,
Mwari batsiraiwo mwana wangu arikave aite zvakadini zvakanaka. Kana vabereki vepanyika vachida kuona vana vachiita zvakanaka, do you know kuti I win nothing kana ndikaita mwana wani anokanganisika? As a church, as family, we are only strong when our members are doing well, and we are only weak when our members are not doing well. Ndairangarira mazuva aitwa maweva, maimufundisi wakamanipuleta laptop yangu kusvika pakutotadza kuishandisa, vachibhukira vanhu maweva. Wani wedu akava nepemiti, we are strong. Wani wedu akafamba zvakanaka kuenda kubhodha nekudzoka, we are strong. Hapana zvazvinotibatsira kuti aharaswe nemapurisa. Izvozvi ndichitaura dai kuno munhu ari kurwadziwa. Ndoda kuti Mwari vatibatsire patiri kuenda muna 2023. Umboita munamato wekuti Mwari ndipeiwo wisdom to celebrate other people's achievements. Kutova newisdom yekungofunga kuti mumwe munhu ngaaitirwe zvakanaka. Mukandibvunza kuti pastor, what are you praying for? Kuti munhu wese ari munhu ave nemba, munhu wese ari munhu ave nemotikari, munhu wese ari munhu afare. Do you know one thing that I want to tell you this? Hapana chatinowana pakati pedu pakaita anorara nenzara. Let's have a mindset ye mature Christians who think like adult Christians. People mature in spirit to desire good for each and every member. I know hangu kuti vhangeri rangu ranhasi harisi kufadza vanhu. Umwe munhu akanditi, mufundisi, what is your distress at Rudaport? And I told them it was a family. Kuti ndine 2 or so people vasati vabata vana. And pese pandinovaona, my heart cries. Kungoziva kuti havana mwana kwandiri, it's more like pain. Patiri kuti Sunday school, kana uri pazera rekuita vana, unofanira kungonzwa Sunday school, amen, uchinzwawo izwi remwana wako richibudawo neku-Sunday school, uchimbodaidzwawo kunzi mwana wenyu ari kurwa nemunhu ku-Sunday school, kaproblem kari positive. Muri kunzwa zvandinoita, kaproblem kari positive, but kutoziva kuti handisati ndabata mwana, it's a pain. But kuno munhu anokuti anotofunga kuti kana vasina mwana, vana vacho havabvi kwauri, hauvatengeri future, saka unorwadziwa nei? Ozvinditaura dai. So maturity pachikristu, do you know kuti church yakachinja from worshiping to more of disciplinary? The church is there to make people grow. Muservice ino ndoda kuti munhu ambonzwisa kuti kune chinhu chinonzi internal discernment. Kana Mwari makundipa revelation, ndipeiwo revelation ine chekuita nevana vangu, ndipeiwo revelation ine chekuita nemhuri yangu, ndipeiwo revelation ine chekuita nezvekudya. Ndaitaura neimwe hama achindiudza zvanzi, mufundisi, ndaneta nenyaya dzevanhu. Ndikati, ko Mwari havagoni kumbokuzarurira here kuti umborotawo zviri kudiwa nemurume wangu? Haisi revelation iri nani iri, nhai mwanangu maimukomba choto, kuti uchipedza kuita zvinhu vamukomba choto kuti wazvifunga sei? Ndandichizvifunga. It brings joy. Wapiwa revelation ine chekuita newe, isinei nevanhu. Kumbopiwa revelation patiri kunamatira muservice ino ndichinopedza, ndoda kuti Mwari ndipeiwo revelation ine chekuita neupenyu hwangu, ine chekuita nevana vangu, ine chekuita nemufaro wangu, ine chekuita neramangwana rangu. Mwari ndipeiwo spirit of discernment that helps me to go to the next level. External wisdom, iyo zvindakagara muno muso, kune mwe munhu ane external wisdom yekuti zvaitwa nepresent worship up ane zvake iye. Padaira ningi dai padaira ningi, paimba ningi dai paimba ningi, mai ningi vanga vachinyi, haana
haana revelation yekuimba iye, ane revelation yecondemnation yekukondema vanga vachiimba. Mwe musi ndaitaura navamasuka tichitongotaura tiri two. Then he asked me kuti pastor zvinoita here? Ndikati just do it, go and do it. Kanzi mfundisi, ndikati just go and do it. Unoziva chinhu wani chandakadzidza muupenyu, learn to bless, don't curse. Whenever you open your mouth to bless. Dzidzisa muromo wako kurega kutaura zvakaipa. Dzidzisa pfungwa dzako kurega kufunga. Munoziva kuti pamwe pacho vanhu ndakazodzidza chinhu wani. If you are looking for a Mercedes Benz in the road, you see plenty. If you are not looking for them, you don't see them. Ukaona wakanyanya maningi kuva nemasawira asiri kuona zvekumberi. Munoziva ndaimbozvifunga ndikati okay, kuchechi kunotaurwa nyaya yetithe, kuchechi kunotaurwa offering, kuchechi kunotaurwa giving. Pano pachechi ndinotsimbidzira nyaya yekuchengetwa kwevabereki. Gore negore ndinotsimbidzira kuchengetwa kwevabereki. Augoni here kumboita to-do list yako yekuti vabereki umboita zvinodiwa kuchechi usati waita zvinodiwa nevanhu. Ndaizvifunga hangu izvozvizvi tiri kunoita our last respect kuna mama. Ndichizvifunga semwana kuti okay, how many nights did I cause her not to sleep well? Ndaita zvakaipa. Ndezvipi zvandakaita to make her life better, or zvandakaita to make her life uncomfortable? It was just me. Okay, yes, she died, but did she live her life to the fullest? If she didn't, was I not a cause of the pain? Just reflecting on her life. Iwewe semwana augoni kumboreflecta here pavabereki kana vari vapenyu kuti what am I doing that makes them honorable? Mwari ndipeiwo discernment ine chekuita netalent remwana wangu. Mwari ndipeiwo understanding ine chekuita. Refocus. What I want the church to do, tisatapinda mu festive season, tisatapinda mu excitement. Let's assess the year. Let's assess my groups atiri. Let's assess the friends we have. One thing tandoda kudzidzisa semuKristu, never participate in anyone's falling. Can I repeat this? Never be a participator kuti mwe munhu ave, kuti ningi ngaadone, irregardless ekuti vane maweakness akadii, irregardless ekuti vakashata zvakadii. Never partake in the destruction of a fellow human being. Muchaziwa patainamata tichiti Mwari vanoda munhu. So when you are fighting a human being, you are actually fighting God. And pamwe pachoka kana tisiri sure, let's not say things that we are not sure of. Ndiri kunamatira a world where we wake up, I focus on my family, I focus on my health. I speak kuna vamuti, ndinotaura nema office bearers zvakanyanya, even moyo manivi, I speak to them. But in our conversation, I don't remember speaking about anyone. We try by all means to speak to things that makes us better. Kune vanhu vari muno vandiri kufila kuti blessing yako yakamiswa nefocus yako. You need to mature. You need to resound yourself. Kudhara ndaiti ndikaona munhu ari kuuya kuchechi neminisketi ndototi ngaabatsirwe. These days akauya neminisketi musiyei, at least atoipfekera pakanaka. Tine madzimai makuru
wekuti akauya akaona kuti sketi yangu ipfupi, ouyazve next week achazodzimara anzwa namweya mutsvene vachimutaura kuti wakasiyana nevamwe. We are taking so much time in condemnation than in blessing. We are taking so much time in negativity than in positive. We are taking so much time in fighting than in building. Solid food is for the mature. What is maturity? Maturity is a level where you are able to handle things that are difficult. A mature, ukanzwa zvichinzi tumai a mature person, tiri kuti tumai munhu anofunga above average. When others are seeing death, you'll be seeing life. When others are seeing failure, you'll be seeing a second opportunity. When others are seeing destruction, you are seeing a way to rebuild. Maturity takes someone who is able to receive people in their different capacities. Maturity. Yeah. Solid food is for the mature. Milk is for the children. Ndinombofunga kuti inini, I've seen people growing. The Makandas, the Mashavas, the Mainenyashas, the Nyamungas, the Chumas. I've seen people growing. The Sanyas. I've seen literally, even Vanamasuka Chayona Namundi, I've seen them growing. But when they grow, one thing chandaka wona chinokurumidzisa munhu kukura, kupruna things that are not necessary. Because you cannot grow when you are focusing on things that are not necessary. Ndaitaura nomwe munhu akanditi nini, what is the role of a doctor? The role of a doctor is to write a prescription and to make sure that people get medication. But so many people, when they look at life, they don't want to look at the doctor writing a prescription. They want to look at a doctor whether he's smoking or not, whether he's fat or slim, whether he's dressed or not. Some of the things that we put our attention to, it's stealing time from us. We are, as Christians, I just want you to inspect your life and say, am I mature? Am I not childish? This does not apply to church or marriage. Never childish mindset. When I was young, I behaved like a child. Now I am old, I behave like a man. Do you know what I want for this church? And do you know what is my dream? Iyoyo ikangotanga kurega kuitwa nenda to move on. Inini I want cars out there. Inini I want houses. Inini I want babies. Inini I even want single people to drive nice cars. Vakamirira mamerechisa zvekuti muti vakaita zvinhu voti vari kuhuraka izvozvo ndezvekumba kwenyu. Inini I want them to continue to excel. Hapana chikonzero chemunhu akasikwa naMwari anoenda kuprayer camp chaanotambudzikira. My dream is to see God using you to go to the next level, changing my backgrounds, changing my status, changing things. I want to see you grow. I want us to be mature Christians, people who add value to society and to our children. I want youth must just drive their cars. We must not give them cars. That's what I am here standing for. Not for tunyaya tusinane basa rese twekuti ningano rwara ningano mama piritsi. Iye ndiye ari kumwa mapiritsi, haana kukukumbira kuti umumwire mapiritsi, siyana naye.
ende anoziva kuti uchazore iwe wacho hausi kumwa mapiritsi ndiani. Kana ari kuamwa ari kuisa mudumbu mako. Saka unei nazvo. Kana ndiri kumwa mapiritsi ndeangu, pandakapfuudzwa naShe haupazivi. Saka siya ndimedze mapiritsi angu ndakadi ndakanyarara. Chechi, vana baba muriko, vana baba chete ngonditira maoko mudenga yaka. Baba chaiye ngaamachuwe. Fungawo zvemotikari, fungawo zvedzimba, fungawo zvemaholiday, fungawo kwete baba vane makuhwa, murume mukuru anoita makuhwa, anonyora pa kuti my birthday is loading, murume mukuru. Unobehave unge muteenager. Unotengerwa nani present? Imbofungawo zvinhu, nyora pa status kuti Jaguar on the way, house on the way, kwete zuva rekuberekwa. Imboitawo munhu. I want people who are thinking big, people who dream big, people who see things big. Do you know one thing that I've learned? Ukamhanya 100 meters, ukazodonera pa 80 uri right, watochovha. Pamwe pacho hapana nyaya inondirwadza sekunzwa kuti baba vari kuita makuhwa. Unoiwanipi nguva iyoyo? Murume mukuru kuti muri varume 3 makagara pasi muchiita makuhwa. Komari muchatsvaga rini? Muchanyengeterera rini mhuri? Muchatsvaga rini? Piwa uchenjeri. Unoita chinhu 1 chandinoda kuti every father ave nacho, ndechekuti mhuri ikaomerwa so usipo iti dedi vachauya. Ende mudhara akauya obva angosvika kuti ndozviri kunetsa, amirai tione zvekuita. Wotoona anza. Bring that affirmation. Vana mai vakuru muri munomu, vana mama muri munomu, dream about driving cars. Don't dream about maduve evanhu. Dream about children wedding. Don't dream about mashitsi ekudzimba dzevanhu. Zvemakapu siyanai nazvo. Dream big, be mature. Imbofungawo semunhu mukuru. Do you know, as a man thinketh so he is. Tana kumbofungawo zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinomake sense. Ini ndinorangarira ndiri form 2 1997 nemunin'ina wangu ari muno mutabopa mombe, chimwe chainzi India. So tadzibopa dziri 6, tadimbura dashboard murengoro. Ndarada ndorova ndikati baba mogona ndorova henyu. Handirambi, but uyu muti uyu takautema paseri apo, tikautsetsa tikauisa apa. Ini ndoda kuzorovera mwana wangu motikari kuti adhumira motikari, kwete danda ratakatenga paseri, tarakatema paseri. Imbofungawo zvinhu zvekuti kana Mwari vakapindura munamato wako unomuka uri kuseri kweroad. Funga zvinhu zvine musoro. Iti Mwari, I want to think about something that has a meaning, kuti kana zvazadziswa ndararama. Umwe ari kuita stress yekutenga imba, iwe uri kuita stress yekuda kudiscover kuti munhu anotambira mari. Zvinei newe? Unoziva kuti chechika ngatimborirwisa. Unoziva kuti pamwe pacho hauroverwi kurota, hautukirwi kurota. Imborotawo zvinhu zvine musoro, even usina zera nazvo. Tanga kumborotawo uchiverengawo mamagazines edzimotikari, uchiverengawo maspecs. Ndaitaura nevamwe baba vaida kutenga mota, chimwana chavo chidiki, I think chiri grade 4 or so, chakavaisira message kuti mudhara mota yamuda kutenga iri right, I've checked the specifications. Murungana baba vataura zita, mwana akusara achigugula kuti ine malights mangani, inobata mabrakes chii, ine maamps mangani espeed. Imbofungawo zvine musoro. Vana baba nana amai, vakomana nevasikana, let us be mature so that we can eat solid food. Timboita zvinhu zvine musoro, kuita stress nekubhajeta mari inotenga. Zvinditaura imi sechechi tinosvika rini tiri panyaya dzevanhu? Ngatimbo unoziva zvezvo, unoziva kuti pamwe pacho kurota so, wakagara so, uchingofunga kuti ndoitei neupenyu hwangu.
Mwari ndizarurirei kadhoo kawindo kadiki diki ndione next level. Kwete kuti Mwari ndizarurirei. Kuna mumwe munhu kuti akangoboekana akutoenda mumba kwevanhu even asina chaari kuda. Amusani mamboona munhu kuti azobva munoshaudza kuti anga avingei. Ende vanhu ivavo havaoneki. Munotandara mugotandara. Munhu anongofamba sokunge Satani, kungotenderera semhepo usina kwauri kuenda. Kana ndandega ndonguva yekufunga izvezvi tatarisana na 2023 handiti nyoraiwo pasi maresolutions ane musoro, garaiwo pasi mutaure zvine musoro, hauroverwi kurota. Shoko raMwari rinoti let your desires be known unto me, just dream. Pakabiwa mota yemuti wasekwa ndakamuudza kuti is the right time to upgrade. Pakabiwa futi yamasuka ndakamuudza futi kuti is the right time to upgrade. Kwete kuti mota yabiwa isabirwa uno yamai muti ethos kwakuenda mugomo baba ndinonamatira recovery uno ngaidzoke parudapod zuva risati ranyura. Iwe rotai zvine musoro. Kana moenda pamberi paMwari be mature, kumbirai zvinhu zvinomeka sense. Takati ethos ichienda tichirepresa nechi ne rough 4 times 2. Imwe yacho ichienda masuka times 2. Mukristu ka dzidza kuona opportunity. Can I repeat this? Dzidza kuona chi opportunity. And ukasaona ma opportunity ka vamwe vachidya solid food ndopo unotanga kuita makuwa. Vari kutenga zvinhu vari kuba. Vari kuti iwe inini one thing that I've trained myself and I train vana vangu, dream big. Dream big. Even ukaona pari kunzi advert iri kunzi no foreigners, iwe isa CV yako ipapo inorambwa. Usazvirambire, ngairambwe nevanhu. Kwete kuna vanhu vanozvidisqualifya so anogara angozviti hazviti. Izvi zvinhu izvo ndichitaura kudai so last week ndaitaura nyaya yemabuckets. Iwewe shuwa ungakrose border kuya kunoita garbage bin rekunonga mabuckets. Let us makristu ka ngatimbofungei zvinhu zvine musoro. Unoziva kuti unoziva ndakambofara ndichitaura namudhara zvakati. Mudhara zvakati uyu sekuru asati ane motikari anga akaisa mota yake yaanodhiraivha izvezvi pamadziro mumba kuti mufundisi ndo dream car yangu. Every mudining paari kuona TV achiona dream car apa achifamba netsoka. But check what the Lord has done. Pekutanga vakatenga diki vanotenga futi chi iyoyo yavaida. Chakatuma kuti mota iyoyo iuye ka inyaya yekuti mudhara airota. Zvino unenge uchirota vanhu ningandidadira, ningandisiya, ningandiisa kubhuti. Iwe kana uine chauri kudaka, dream big, learn to take zvinhu zvino challenge mindset yako, zvinhu zvino challenge account yako. Pakauya Fortuna panapa 2018 muna April if I'm not mistaken. Vamwe vakabuda church, pastor vatenga mota, pachechi hapana building, zvazodai. Vane nyasha vakangoti kana mudhara atenga isi tinongonotera mashure tongonotenga. Hauna chaunowana nekurwa. Simudza kutenda. Be a mature Christian. Don't fight unnecessary wars. Have internal intelligence. Ndichitaura kudai mumwe munhu akati zii ari kufunga kuti zvinoitika kumba kwevanhu. Ndaitaura mumwe musina rumbi achitaura chimanyika chake, baba inaka handinga-apply permit aibudi. Ndikati iwe ena unoita degree remedzi izvozvi zvikutaura kuno December atopedza degree remedzi. Tiri kunopedza izvezvi atonaro degree remedzi. Ende kana ane degree remedzi manje tobva tadzokera kuna Profesa Mukwembi naProfesa Nyabadza paya patinombowakwazisa tichivakudza pane vanhu toti vakomana takambokuremekedzai, mwana anaro ichimita iwo tuta kuuniversity. Unoti gore rinouya
nekutetepa ikoko kane katomira kakututa, iwe uchingoita makuhwa nemakuhwa. Pamwe pacho kadzidza kuita zvinhu. Ende musi wacho akaenda amuzoti kashota unondiudza mari yacho ndokupa, but aishoti. Ari kutoita iyo zvezvi wakagara kudai so, ende haana kudziita dzaitomунetsa kumashuro, dzakatoita kutombonyorerwa but ratovepo. Iwe uri ipapapa so, ukango pauri uri kutofunga izvezvi kuti ningi anoswera nani, iwe audyi nyaya dzevanhu, chimborotawo zviri kumberi. Can I repeat this? Rota zviri kumberi. I am saying, iyo zvinichitaura daiwo mangwana amukazomona akudrive, mavaona vasikana ava vanenge vachidanana nevarume vanhu, iwe uri kutaura nyaya umwe achiverenga. Ende ndikakutarira paakatora digiri ro, unonyatsoona kuti neshamwari dzakaita shoma because nguva yekushanda yadi yawanda. Idle time makes the devil use you. Make sure kuti hauna nguva yausina zvauri kuita. Patiri kupinda 2023, mapedza kureflecta 2022, vakomana nevasikana vana baba nana mai, pick my challenges. Can I repeat this? Pick my challenges. Torai mabhonzo, dzidzai kuita zvakaoma, rega kujairira kuita zvakadini, zvakareruka. Yozvi unoona pamwe haana kuisa Brazilian, ukati ari kutambudzika, ari kudyara mari. Yozvi ndichitaura kuno munhu kuti ari kufunga mufundisi wari kuti ndiri kuti pakukura kwedu sevanhu dzidzai. Unoita kuti izvozvi zvinhu ndoda kutomboburitsa mweya wemasecond hand. Kana maakutsvaga mota ka, rega kugara watongofunga kuti second hand, imbofungawo inoza pambanyo ndoita kunge ndichava masuka ndoita kunge ndichasimudza munhu kuti ndimbotora dzangu here pfungwa amboswera nadzo kuti upenyu huchinje. Kune munhu wekuti mota second hand, poto second hand, hembe second hand, chinhu chese chaunofunga unotangira pa second hand. Chimboitorawo mabhonzo umbotangirawo pane zviri nani. Challenge yourself. Imi vanhu imi munotsanyirei? Kana ndatsanya Mwari ngavazviratidze. Kana ndauya kuchechi Mwari ngavazviratidze. Yozvi utotarisira futi kuti mufundisi Fortuna zvayakura vatenge second hand. Ini handiti izvozvo. Ina handiti izvozvo. Ndoda number plate yangu inotanga kufamba kudai. Ini ndiripo paridza. Pane mumwe munhu kuti unotaura kuti pandiri kuti be mature ka, zvinhu zvinounza maturity hazvisi zvinhu zvakajairika, zvinhu zvinokutuma kufunga. Ende mweya uyo wakabata vana vedu. Ari grade 9 akutoita maths lit, haachatodi pure maths. Grade 9 haindeti hangu lit. Imboomerwawo uchiita zvakanaka, imboomerwawo uchiita zvinhu zviri challenging. Izvozvi makatarisana neappreciation, umwe munhu akatoisa chi200 muenvelope, ini ndovapai. Ukasaunza kuno umwe anongoyobva ati 150, anenge abhadharira imi mese madofu. Iwe ndopo unotaura kuti anything that does not challenge you does not take you far. Pane pamwe pokudzidzisa muviri wako kuita zvakaoma. Ndorangarira ndichinetsana manhivi, haana kuitaura yake. Paidiwa engineer na chief engineer, hanzi mufundisi handina experience. Dzakandifonera, takabva kuno tabvumirana kuti unonoita interview ya chief engineer. Azosvika painterview akuti but mufundisi madhara ari panapa ndoruza kwese. Ndikati ndati uri kunopinda muinterview ya chief engineer. Azosvika ikoko munhu wacho akamutora azvikanzi anganditore kamudika kamufana kakandokondrora. Watopinda, you see what I'm saying? Ndomapindira akaita munhu anga ari senior kwaari akati ndikatora munhu ari palevel neni anozondinetsa. Rega nditore kamufana kandodi kandokondrora. Achikokatora kamufana kaya anomboita widzi anomboita 2 years varesigner, tatopinda isu tisu taapa nyanga taakutodya. Dzidza kuita zvinhu zvakaoma, usazvirerutsira. Take a challenge. 2023 imbofunga umufungiro wekuti I want to do zvinhu zvakaoma. Ndosaka uchiona kuti vanhu havabvisi chegumi vada kuita zvinhu zvakareruka.
vanhu havabvisi offering, vanoita zvinhu zvakareruka. Vanhu havachengeti vabereki vavo chaivo yakuvabereka. Izvozvi kune zimunhu riri kutofunga unotenga second hand kumutengera mubereki. Vanhu vakuru, regai ndinoti iwe dzidza kuita zvinhu zvakaoma. Kana ukaita zvakareruka, zvakaoma zvacho zvichaitwa nani? Izvozvi ndichitaura kudai so kune munhu ari kunditarisa so zvinhu zvako zvese unongoda zvinhu zvakareruka. Easy things. Mapassport ano expire. Tiri maforeigners. Unoona munhu achitsvaga munhu ane tsvina chaiyo anogara pabhodha asina pekugezera. Enda unonditaurira wakane musikanawo kuti passport yangu ine overstay. Iwe wakageza uri kutemba nemunhu ane tsvina. Enda kanayo padesk unomuudza kuti my sister, my passport is an issue. Can you help? Ini ndikafamba nemunhu ane passport yakaoverstay handitsvagi munhu anoigadzirisa, ndoigadzirisa ndega. Kuti unotaura nevasikana vaya vanodhinda vaya kuti can you help me? Gadzirisa. Iwe manje ndopaunoenda kune munhu ane tsvina. Iye anosvika onzi 200 oyawo kuti 4. Mari yacho hauna. Ndosvika wotonosira munhu pabhodha, unosvika kuZimbabwe wangu wamaoko chete. Wosvika wonyepa futi. Kana ndadzokera ndichakuonai pamukuru. Taura chokwadi kuti mari handina. Dzidza kuita zvinhu zvakaoma kwete kunyepera vanhu. Izvi zvana mai vane mahati break uko makavapromisa fertilizer yamusina kuendesa. Mbotata munhu ari padhuze nokuti hanzi namudhara aita zvinhu zvakaoma. Imboitawo zvinhu zvakadii zvakaoma. Mumwe murume akauya kwandiri akati mukadzi wangu mufundisi anogara akakwindimara. Ndikati muendese kuhoride. Timboona kuti anokwindimara here muri kuDurban kana kuMaritzburg. Hanzi mari yacho ndoiwana kupi? Ndikati ndosaka uchigara wakakwindimarirwa uri negative. Zvimahoride zvekumahalisi uko 300 per room. Omborega uko. Iwe unoziva kuti vamwe vanhu vamunofunga kuti vanogara vakatsamwa. Imhando yemunhu waanogara naye. Wauya nedzondora dzehuku, wauya nemapapu, wauya nezvikanganwa hama. Zvinhu zvako zvese zvakareruka. Ina handsanamboona varume vari muno, handsanamboona mukadzi akatsamwa ina achibika oxtail. Ichi achipindura mupani kudai. Even akashata zvinengei musiyo yaanonaka nekusekerera. Chatadzisa vanhu inyaya yekuda zvinhu zvakareruka. Ukajaira zvinhu zvakareruka upenyu hunokudi hunokuomera. Ozvi ndichitaura nomwe munhu so ndaimboseka so uchinyatsona kuti mumwe munhu ipapo pari zvinhu zvese zvaakapfeka masecond hand. Unoya kuchechi kunonamata Mwari wakapfeka masecond hand. Dzidza kuita zvinhu zvakadii zvakaoma. Do you know kuti munhu wese anoita zvakaoma anoremekedzwa? Nekuti ukaita zvakareruka munhu wese anozviita. Rudaport Church imbondiitirawo amen ipapapa. Ndati 2023 kumbodzidza kuita zvinhu zvakadii zvakaoma. Even ukafoira imboendapo solid food. Rega kuita unobvisa offering yakafanana nemwana wekuSunday school. Offering yako iwewe yakafanana nemwana ari kuSunday school. Mindset. Ndaitaura futi ndikati pese panoitwa gathering unokurumidza kusimudza ruoko kuti soti yose. Do you know kuti vanhu vakaita zvinoshamisira havana kuita nekuti vaive nemari, vakaita nekuti vakagadzirisa mindset yavo. Can I repeat this? Izvizvi ndakatomiswa nevanhu. Motikari dziri panze apa hadzisati dzakwana. Pane vamwe vanhu vandiri kutarisira kuti vadrivewo mota chaiyo. But unongoona kuti munhu anenge akabatirira pawaya dzake. Nadzo waya dzake hanzi ndo yakasimba. Mumwe munhu andakatombotiburana naye ndiProfesa Masinire vaive nemota yavo inonzi chii mota yenyu Toyota checho. Chinosevha peturu. Kati mudhara uri kuraramira kusevha peturu yausina kugadzira.
iyo zvinhu ukawaonawo vachipinda pagedhi apa, even ukaona madhamu vachipinda pagedhi, even vanhu vasikuda kuvakwazisa vanokukwazisa. Dzidzawo kuita zvinhu zvakadii, zvakaoma. Hanzi it's paid up. Nani? Ndine vanhu here munomu? Ndichiri nevanhu munomu? Service inoka, solid food is for the mature. Can I repeat this? Solid food is for the mature. Milk is for the babies. Ukaona munhu ari kunyanya ita zvishoma iti uri kumwa mukaka, iwe ndiwe wanga uchitaurwa napastor, ndiwe mukaka. Unoona ndaitaura nemumwe munhu ndikati ngatisangane na 6, kanzi handimbodzibati, 6 nendakarara. Do you know kuti kutomuka chaiko kutodzidza kuita zvinhu zvakaoma? Unoda kumuka kwachena unge kunashe. Anomuka wopedza pera. Iwe uri mudhara mukuru ane mhuri. Zvichitaura kuti munhu akaita kundimaka so kuti mufundisi vari kunditi. Baba tinda kumbotarisa kuti chii chakaoma chawakamboitawo muupenyu hwako. Chinhu chaunoti ukaita ichi Mwari chandirwadza ichi. Ndechipi chinhu chawakaita? Do you know one thing that I've said? Even kuchengeta munhu chaiko ukazviita nemwoyo, pane nguva yaunonyatsonzwa kuti zvinhu zviri kurema izvi. Manzwa ndorera, unozviziva kuti zvinhu zviri kudii, zviri kurema, but zvisingaremi hazvibhadhari. Zvisingaremi hazvidii, hazvibhadhari. Izvi kuno mumwe munhu kuti ndichitaura kudai so, akabata shaya yake so, haana panorwadza, haana panomuremera. Do you know one thing that I have realized that have taken me so far is to take challenges. I enjoy challenges. I enjoy to take my challenges. I enjoy to face my challenges. Inini handidi life yekuti kana mwedzi wakupera nonyatsonzwa kuti zvinhu zvangu zvinokwanirana, then I will relax. Ndoda zvinhu zvinondidhonza. Ipo pano patakauya pachechi panapa, mukabvunza wamuti wasekwa, makosti edu akadouble times 2. And that has made us to think more smart, more effective, and to reason better. Dai izvezvi zvine kupisa kwakuri kuita muri kumarata uku, dai mese makakotsira. Muri kuendera, but izvezvi uchitarisa so kune mwe shasha ekuti haadi zvinhu zvakaoma. Haadi. Zvinhu zvakaoma haadi. Zvingangoti omei ndozvisiya izvi. Ndozvisiya. Ndozvisiya. Can I repeat this? Pese panorema panoda munhu akashinga. Iyo zvindichitaura kudai so, kune vanhu hobho vari munomu. Haana imba, haana stendi, haana mota, haasi kuenda kuchikoro, haana chaari kurota. Ari kungofunga kuti kana ndakura nonogara paruzevha pachimba chakasiyiwa namai wake. Mumwe munhu ari zii, haasi kutombofunga. Ndabvunzwa mumwe musikana ndikati uri kutsvaga mukomana akaita sei? Hanzi haisi mufundisi tiri wekumakicheni. Ngotsvagawo kana anomira hake parobhoti wamangondipa Mwari. Ndikati uri kuda wese. Ari ari kuda wese. Hanzi wekuti anenge aizonditaurira zvechirungu achitaura zvekubasa kwake kwandisinganzwisisi. Unongorisecha zvakati ndiloya ungoswera uri paindaneti uchiona kuti kwakadii kumedicine iko. Inini ndogara ndichiudza vanhu vakawanda kuti Mwari wakanditirawo zvakanaka kuti ndakazopasa chikoro. Dai ndakaita dofo ndokunyatsofoira form 4, ndaingonotsvaga kana medical doctor kana accountant kana engineer mukadzi. Ndounyatsoteerera kunyatsomuteerera ndichidya ndichiguta. Mama mudrive ndiripo, munodrive muchienda kubasa, takuenda kuchechi ndosvika ndovhara dho, ndomuvhurira dho, vanhu vofunga kuti muchinda ane rudo. Nyambisirwa ndiri kukavhira mabhuku akaramba kuti ndidye zvakadii, zvakakora zvenyika. Ndapfekedzwa hangu sutu. Even kumba ndotodzidza the technique yekugadzira handbag, kubuditsa mafuta ekumeso. Iye ega anonyatsoona kuti mari haipo, but muchinda anoshanda uyu hapana chikonzero chekumusiya. Pamwe pacho chinokutuma kusagarika inyaya yekusada kuita zvinhu zvakaoma.
ndikutopa manotsi vamwe vakomana ivo vanarumbiwa vakuita madhigiri ava vasoneiwo totangira ipapo muchipfuurira pamberi mwari verugare vachikudzwa aiwa but ndinotorevesa ka tabuda tese titirimo tese ndakapfekawo sutu ndonyatsogadzira musoro wangu ndoita make sure ndapolisha boots dzamai ndagadzira upenyu uchitoenda kumberi ndozokumbira mari yestart ndoita business zvichitofamba zvine iwewe pese pauri uri traditionalist haubhendi haudi ene nditobatsira vamwana baba kana mai vachiunza mari kumba varemekedzei wanawo paunomiramira kuti munhu anyatsoona kuti zveshuwa zvinhu zviri kufaya panapa pamwe pacho add value. That's what I'm saying, add value. Rimwe ratotsamwa so kudzidza unototi dreaming wakagara so imborotawo so uchirota don't kungoja unoti yosvisvika ndikanditsvaga mota ndotongomhanya panearest garage yandatongotanga kuona hai yakanaka imboitawo research imbotsvagawo chausati wamboona imbotsvagawo chinoku push yourself. Yozvi munhu akati zii unomwe munhu akati zii haasi kuda kufunga izvezvi so izvizvo vanhu vari kunzi kuuk uko uyai muchengete chembere mushande mumahomu kuri kudiwa vanhu iwe hauna o level hauna zvauri kuita vamwe vari kuenda vakangogara enda ikoko kunitumirawo maus une problem yei nemapounds enda ikoko mufundisi kuri kufamba sei hamugoni ungondibatsirawo here ndiende pamwe pacho ukaenda ikoko unonokura pamwe pacho chinotuma vanhu kudaiwo vanhu pavaiuya kuno kuSouth Africa zvaindaiudzwa namaifundisi kunogara kuine vanhu vane pfuti unofurwa nepfuti indakaroora ndisina mari maifundisi vakanditsika chikonzo kuvada hangu ndaivada but ndakanzwa kuti munhu agarire ega ndikati uyai muone ezvizvo vanhu vazhinji vari muno vari kuno kuSouth Africa tiri kunzi kune dhudhula kuri kunzi kune xenophobia but atakamboiona here people fear to do things and they are struggling. Imboitawo zvinhu zvakadini zvakaoma imbodyawo mabhonzo imboitawo semunhu mukuru ndinana baba vari pano fambawo semunhu mukuru itawo chiremera semunhu mukuru ende munhu mukuru haazi kuti hapana mari yechingwa inyatsoita munhu mukuru chaiye kwete kuita munhu mukuru pakufamba chete akaomera vazhinji kuti zii handisi hangu kuti ndine munhu wandabatsira here but pa12 pamwedzi yatafamba hande tinomunyora maresolutions enext year hande tinonyatsoanyora pasi what do we want to do next year handisi kuda munhu anonyora zvinhu zviri ordinary kutenga sutu kutenga sofa ngatinyorei zvinhu zvine musoro zvekuti kana chikangopindurwa for life. Zvindichaura mwana akati zii imbonyorawo chinhu chine musoro pasi tiprepare uchireflecta this year uchigadzirisa patinonosvika next week nenda kunamatira vanhu nyasha dzefestive season ndichiropafadza vanhu kuti musanoite maaccident musanowane zvinokuwanai but nhasi ndoda kuti timboita maself reflection ndoda kuti munhu ambonamatira chinhu chonzi discernment. God reveal to me things that transforms me. God give me wisdom that is sufficient enough for me and my family. Kwete kuita wisdom izvi ndichitaura pawisdom kune munhu anoziva zvachamisa zvese zvamunangagwa zvese zvedynamos zvese zveunited zvese asi zvekumba dholoro haana chaanoziva kana kutoti mwana wake ari kunyora exam musi wemande kana reenglish haazi but atoziva kuti Cristiano Ronaldo ada kukanzererwa contract iwe iwisdom isina basa. Izvi ndikakubvunzai vana baba kuti mwana ari kunyora rini hauzivi but uri kutoziva kuti World Cup inotanga rini. That is not good. You must have wisdom for the family, not yekunzoko.
ndine vamwe baba vandakazombobatsira rimwe zuva vabuda neni ndamufundisi ndikutengerei nandosi here apa mai vacho vanga vachangobva kuudza mai mufundisi kuti baba ava havatengi takeaway penyu hwavo hwese kana mumba mungori nemombe nechibage nehuswa hwatinodya uhwu muriwo zvapera hamufundisi ndikutengerei takeaway here apa ndine vanhu 4 ada kutitengera nandosi tiri 4 mukadzi wake haatombozii nandosi wisdom yekunze kune vanhu vanoita ma-external offers asingaitwi kumba vana amai wisdom yekumba uri panapa uchikwazisa vanhu unoita kunge munhu kwaye kungoenda kumba wato John Cena uri wedhudhu asi muno mukaona achisevha mvura yedheko iyi anoita kunge Jesu ari mutsoka dzake kudai so but kana akumba ndi John Cena chaiye chaiye haumutangi zvekutoti baba vanoti dai ndatodyira hangu mutirei yedheko mai ava vachisevha vakadai but uri kumba John Cena kuno kunoita kunga una Jesu akawanda wisdom ngaiwande kumba where it matters most. Shiva utumbonamata ndasi ndataurisa zvakawanda kuita zvinhu zvakaoma. When I was a child I spoke like a child, I thought like a child, I reasoned like a child. When I became a man I gave up childish ways. But solid food is for the mature, for those who have their powers of discernment trained by constant practice to distinguish good from evil. Umbotanga unamatira discernment nechekuita na 2023. Umboita discernment yekuona pavaisaona nepavaisaziva. Asi apa umboti Mwari bvisai my childish tendencies. Uri musikana so musingle mother uchiruda kutengerwa pizza, uchiruda kutengerwa nandozi, unoshandisirwa nandozi. Tauro nemurume ari kutaura zvemba, tauro nemukomana ari kutaura zvekuendesa vana vako kuchikoro. Kwede kudanana nemunhu anouya nematomatoes. Iwe kwana mani pamatangira pacho kure. Zvukaona na mafundisi vakadai vakadzikama avachadi ava zvikumutaurira pizza haachadi. Unofanira kutotaurawo zvine musoro kuti vasekerere. Ukangoya nepizza inongopiwa na kuna She wotongoichochodora chochodora. Pamwe pacho itawo like a mature person. Kura andidika say substance. Even mu prayer tinamata munamata une musoro kuti ye Mwari ndokumbirawo kuenda kuZimbabwe nekudzoka. Aiwa iti Mwari kwese kwandinoenda ndiite musoro ndipe nyasha. Kwete kunamata kamunamato kakatikitiki chimbosimuka utange kunamata. Uri ipapo iti Mwari ndibvisirei ma childish tendencies. Mwari ndibvisirei wana hudiki ndiitewo semunhu mukuru, ndipe semunhu mukuru, ndirarame semunhu mukuru, ndifambe semunhu mukuru, ndirizene semunhu mukuru, ndifunge semunhu mukuru. Tendera Mwari vakupe revelation, vakupe discernment inoenderana nemunhu mukuru. Mwari ngavakupe ma challenges anoenderana nemunhu mukuru. Mwari ngavakupe nyasha dzinoenderana nemunhu mukuru. Ufunge like a mature person, udye chikafu chevanhu vakuru, ubate mari yevanhu vakuru, ufambe semunhu mukuru. Ndakakumbonamata Mwari wekudenga ngaakuitire zvakanaka. Pauri ipapo simudza izwi rako. Mwari akuitire zvakanaka, akubvisire zvisinei newe, akubvisire marara muupenyu, akubvisire disorder muupenyu. Utange kufunga semunhu mukuru, utange kuona semunhu mukuru. A matured person in the spirit, anorwa nemweya yakaringana nezera rake. Tanga kunyengetera pauri papo, simudza izwi ukumbire the spirit of discernment, the spirit of understanding like an adult. Mwari ngavakupe nyasha dzekurizena semunhu mukuru, vakupe nyasha dzekuona semunhu mukuru, ngavakuvhurire maziso akaringana nezera rako. Tanga kunyengetera nezita raJesu, tanga kusimudza izwi rako pauri. Mwari ngavakupe nyasha, mabasa amuri kutsvaga ngaaenderane
a mature Christian. Business amuri kuita ave a mature Christian, a reasoning Christian, a matured Christian that is full of the Holy Spirit, that is full of understanding. Ndinonamata Mwari wekudenga sekereke Mwari tipeiwo nyasha dzinoenderana nemwaka watiri kurarama. Pauro anoti patanga tiri vana vadiki takafunga sevana vadiki, zvino takura Mwari tipeiwo nyasha dzinoenderana nelevel yedu, mabusiness anoenderana nespiritual maturity yedu, mafinances anoenderana nemaresponsibilities edu Mwari. Ndinonyengetera kuna Mwari vakatendeka, simudzai kutenda kwedu Mwari, tisimudze level yekunzwisisa patakuita zvemweya, tizviite neuchenjeri, tizviite nematurity, tizviite nekugona kwenyu Mwari. Baba makafanira kunamatwa, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, nyasha dzenyu Mwari dziburukire pamusoro pedu. Ndinonamata kuna Mwari vakatendeka, ndinonamata kuna Mwari venyasha, ndinonamata kuna Mwari wekumusoro-soro kudenga. Tidzidzisei kuita zvinhu zvakaoma zvinotyiwa nevamwe Mwari, for you did not give us the spirit of fear but the spirit of understanding. I pray for capacity to take challenges, that we may grow, that we may understand, that we may take challenges. Baba wangu nezita ra Jesu, mweya wekutya ngaubude matiri, mweya wekuzvideredza ngaubude matiri, so that we may take challenges, so that we may grow, so that we may have understanding. Muzita nemuropa ra Jesu. Father, we worship you, we exalt you, we glorify your name. Hallelujah.